Tambonanzwa dzakarorwa KwaGutu kwamudzi. But akashaya kudaro. Zvokuti hapana kwaaizoenda kuti ndakuenda kumusha kwaatete. Vakatoshaya nabaumukuru vachona vakatoshaya futi. Ende uyezve panzvimbo pacho ipapa hapazi padyo nepa kutori kure nakure. Vanto nepurazi kunonzi kudeure wapfuura mambandawana magutu. Vanto nechinzvimbo chingaite kana 10 km or so. Zvokuti kuti angaenda kuhama hakuna. Saka state yatakazoona sisi vari kuti sisi ase mabhonzo takaona dehenya chete negumbo rekuleft ndo zvinhu zvatakakwanisa kuwana. Zvimwe zvese hatina, asi vamwe vambonhonga pavaite vakanhonga kana kuti zvaitoisa resurface imbwa dzakuya zvimwe zvokudla zonotora pazvakavika. Takazokwanisa kutora about nearly half, asa zvinozeta half ye 2 kg yechingwa pane zvese. Saka pari zvino mhuri yeZimbabwe ndawana mukana wekutaura nevabereki VaStella mushakabvu. Kune vazhinji vanga vachiteera nyaya iyi. Tine urombo kumhuri yaStella. Stella anonzi akashayikwa musi wa7 September asi akazowanikwa angova mabody parts. Saka zvizere tichange tichitaura tichikurukura nemhuri yaStella. Pari zvino regai titange kutaura nevabereki mushakabvu. Baba namai, regai nditange ndichiti ndine urombo nechiitiko chakadai nekushasikirwa nemwanasikana wenyu. Ndinoti Mwari vakunyaradzei. Tinotenda. Baba, pari zvino tichida kutaura nemhuri yeZimbabwe iri kuona vazhinji vari kurwadziwa, vazhinji vari kubatikana. Kwaaishanda kuchikoro, vaaigarisana navo, vari kuratidza kubatikana. Panguva ino mhuri yeZimbabwe ingada kuziva kuti muchinzwa papekutanga kuti Stella haasi kuwanikwa, haana kudzoka kumba, kuzosvika muchitambira nhau dzekuti aiwa kuno kwawanikwa mutumbi waStella, makanzwa sei? Pakutanga foni yakauya, mapurisa aitoshandisa foni yake. Saka pandakadaira foni semunhu ndanga ndakasevha kuti mai Panashi, ndakatofunga kuti ndiye, ndikati ko uri kupi? Mupurisa aidaro anga ari mupurisa wechikadzi. Ndakambofunga kuti ndiye mwana wangu since vaitaura nefoni yake. Ndopakazodzi amirai baba, isitiri mapurisa, munoziva foni namba idzi here? Ndikati ndodziziva, ndedzemwana wangu dzaStella. Saka makamuripoti here kuti ari missing? Ndikati hongu akaripota kuti ari missing. Saka tingachikukumbirai kuti musvike KwaGutu nhasi. Semunhu ndorwara, ndakamba ndati ndekutsvagirai mwana. Ndakatsvaga mwana, hanzvadzi yake anzi Abraham Muchitsenga, Mbiriza wakare. Ndiye akazombangosumuka musi iwoyo kuma2 anga atosvika KwaGutu. Saka pavakati pane maremains, ndaitofunga kuti pane mutumbi kwete mabhonzo. Pakazosvika hanzvadzi yake ndopakazondifonera kuti aiwa mudara, kuti titi mutumbi tenge takanganisa mabhonzo. Asi mapurisa anga andiudza kuti panhingi ipapo patanonga foni pane maremains. Zvimwe zvese mapurisa havazoda kutaura zvakawanda, vanoda kuti munge muri panzvimbo. Saka pakaenda mwana wangu mukomana nemwana wake nemunin'ina wake, hazvamva zvatibata. Saka takangomirira kuti tizowana mutumbi. Pazonzi mabhonzo apo ndo pakamba paipa manje, kuti mwana anotsakatika kusvikira pakuora zvisingazvizivi. Ndonga ndopandikati ndingasvike kuti tifungidzire kuti zvakaitwa nani izvi, tinganyepe.
but obviously mapurisa anoda suspect saka ezvinosepa news kudai hatikwanisi kukuudzai suspect because inenge takuita prejudice mainvestigations. Right, ndinotenda baba. Tichida kunyatsonzwa kubva kwamuri ndizive kuti baba kana kuti amai anganyatsotitsanangurira kuti iye musikanawo aiva munhu akaita sei mukurarama kwake kuzosvika pamakapedzisira kumuona imwe. Ndini mai VaStella. Ndinobva Mondoro. Ndichibva Mondoro. Ndakambouya ndakamboedza kutsvaga mwana wangu, ndanzwa shoko rasvika kunzi mai mwana tamushaya, Stella haasi kuoneka. Saka ndakatsvaga mari ndokuuya kuno, ndokufamba nevanangu vakomana, baba vangu vasipo. Ndokufamba tashaya mwana apa nebaba tashaya. Ndobva ndati nerega ndimbozokera kumusha. Kumba kwangu hakuna kumira zvakanaka, hakuna munhu. Ndobva ndadzokera Mondoro kwandinobva. Ndadzokera Mondoro ndobva ndanogara mazuva ndichingoti ndichiti vana vachiti aiwa mai ndomirai katanzwa zvatinonzwa todi tokukuudzai. Saka ndakangomira vana kuti vandiudze. Saka musi wesvondo ndakatadza kuenda kuchechi, miri yangu ichingorwadza. Ndakati kuchii ndobva ndangoti hameno pamwe kuneta. Ndobva ndaswera pamba kwadoka. Zuva richangoda kuti dzakuenda kuma5 ndobva ndakanzwa muroora wangu auya achibva kumba kwake. Zvikanzi mama tengesere muriwo. Tidi ari kundinyengeredzera kuti ndirege kuvhunduka seshoko ravakanga vanzwa kuti ndiri pakutambudzika kutsvaga mwana wangu. Ndopakauya achiti garai apa. Didi ari kundinyengeredza. Ndobva ndagara pasi. Ndobva ndabatwa noumwe. Ndikati zvikanzi mutosimba. Kati ndisimbe zvaita sei. Zvikanzi hanzi Stella awanikwa KwaGutu. Stella akafa. Ndobva ndakatanga ipapo kutambudzika paya. Vakangondibata vanhu vaya, handina kana kuzogona kubika kana kudii. Zvabva izvozvo anobva vaya vadzokera kudzimba kwavo, ndobva ndangoshingirira kuti ndirege ndibike. Semunhu anwa mapirizi anenge vatenzana kudya. Munhu wandogara naye akanga aenda kwaakanga aenda. Auya munhu ndomutsanangura kuti zvaunoona mukomana iwe nomukadzi wake wandogara naye. Shoko razosvika pano richitaura kuti mwana wangu uya ndakamboovinga kuHarare achinzi ashayikwa. Ndazotambira shoko rokuti mwana wangu awanikwa akafa KwaGutu. Saka naenda kutogadzirira zvokuti ndinzwe kuti vana vari kuronga kuti mai huyai rinhi dii. Ndobva taenda kunorara. Tarara kuma12 o'clock. Ndobva ndakanzwa foni yasvika futi. Ndatomborara asi ndakasina kukotsera, ndakangosvinura. Ndakudayira foni zvikanzi mai mwana wenyu akawanikwa KwaGutu akafa Stella. Saka takachikumbira kuti mai kana zvichikwanisika muuye mangwana kuseni tisangane pa52. Toda kuenda ikoko kunoona kwakashayikira mwana wenyu paChiitiko pachakaitirika ipapo. Handina kuramba. Ndobva ndangomukonda kunonga toembe. Ndobva ndakandawo toembe mubhegi. Ndamira pastation. Mota yavo yanditora ndasvika pa52 ndamira. Ndakamira vana vaibva kuno kuHarare. Vakatosvika na8. Ndamira 8 dzapfuura. Ndamira 9 dzapfuura. Nonga kutosvika dhuze kuma11 vachisvika. Ndakangomira chete ndiripo. Tabva paya vanditakura. Taenda KwaGutu. Tasvika paya. Pane main road inobva kuno kwiza kuenda ikoko. Tasvika pamba padhuze nepamba pakaonekwa zvakaonekwa izvozvo pave nemurume nemukadzi. Aiwa tisvikewo vakatambira zvakanaka. Tisvikewo vana vakutsanangura kuti tisu tauya kune vakomana vakauya kuzoona chiitiko chiya chakaitika. Zvikanzi aiwa handizvozvo zvamauya zvanaka. Saka panodiwa kuonekwa sabhuku. Ndobva sabhuku yavingwa. Auya sabhuku akataura kuti apa panodiwa Ishe senyika yaShe. Ndobva vana vacho vatora motikari ndobva vaenda kwaShe. Ndobva vanotora Ishe. Vanotora Ishe akauya. Ndobva vamuratidza. Tamuratidza zvese zvakaitika. Ishe akati atange nemunamata. Ishe akanamata iye. Anamata Ishe. Zvakanzi ndoda kuti nyika yangu isare zvakanaka ndishe. Ndoda kuti mubvise zvese izvi pakasakatikira
mwana wenyu. Saka ndaive tine vakomana taitinavo vana vanzvadzi yangu nevana vangu. Chichi akati nonga izvese mukure ivhu rese iri pakasakatikira ipapo paive nekuti uku ibwe uku yakaiswa pakati. Asi hatina kuona mutumbi, hatina kuona chimwe chinhu. Nekuti zvinhu zvake zvakanga apfeka zvakanga zvatorwa kudhara zvaenda. Saka naista akanga takunodzokera kuti tinoona kuti ichokwadi here kana kuti nhema. Patakasvika patakaona chokwadi panotoona mafuta ekuti akatotsakatikira ipapo mafuta. Zvikanzi Nashe ndoda kuti mukure zvese izvi zvibve muno munyika yangu zvinozondinetsa. Nobva tatanga kunhingirika kukuva zvese nemapadza tichikura mafuta yese akanga akatsakatikira ipapo tichiisa musaga achitotaura kuti hazvimite zvese zvamuri kuparapara nazvo izvi tyorai mise musaga musazvisiye pano ndishe taive tinacho. Saka tichiita zvese izvo takaita zvese tichitedza zvese pamuzvezvero wakazvirwa nawo wese pamauswa tichitora mauswa tichiisa musaga dzamara tasvika pakaonekwa denya rake Stella. Apa baba vepo pamba vakanga vatora mashizha vakanda paipapo. Nobva tanzi munotora zvese izvozvo tichingoonashe zvese izvozvo. Tapedza izvozvo zuva riri kungodoka katiripo tapedza zvakanzi Nashe munongozivawo muno munyikawo zvamunoita ndirisheka munofanira kundipawo zvokuona kuti zvingandibatsira. Nobva vataura nevakomana vaye nehomwe dzavo nobva vakapawo zvakapiwawo Ishe. Nobva tapedza paya nobva taendawo kumuchari kumapurisa kwaiona Stella. Tasvika kuya mapurisa akatouya ipapo pataitiri panzvimbo yacho KwaGutu ikoko. Takatsvaga futi namapurisa. Takatora nguva tichitsvaga namapurisa. Tapedza takana mapurisa handi taenda KwaGutu ikoko kumapurisa. Tasvika paya kumapurisa tasvika zvakanzizvo moda here kuti muone zvinhu zvaStella. Takati hongu toda kuzviona. Nobva vavhura musha nobva tapinda. Nobva paive nechisaga chaakaiswa zvakaiswa zvinhu zvake mabango mabhonzo chete. Mabhonzo chete. Zvinonzi ndizvo zvinhu zvaStella izvi. Nobva ativhurira nobva tazviona. Vanzi magutsikana nazvo here. Saka pane mwana wake musikana mupurisa akatora 1 by 1 chinhu chakapfeka Stella. Achiti ndizvozvo here mwana achidaira zvakabva zvakapfeka mai vake kunokumba. Ndizvozvo here mwana achiti hongu ndizvozvo here mwana wangu. Nobva mupurisa apedza nobva vadzosera makare nobva vasunga nobva vachengeta vaisa mubereki muchari. Apa takuda kuziva mama kuti mimi ndimakabereka Stella. Tingada kuziva kuti mimi kana mukanzi mutsanangure kuti Stella mwana wenyu aiva munhu akaita sei munoti chii kusvika pakuzopedzera muchimuona achiri mupenyu. Ini ndikangoti mwana wangu upenyu hwake Stella aive mwana akanyarara. Stella akaroorwa nemurume wake akatochata nemurume wake. Stella aive munhu asina yeye nevanhu. Stella aive munhu akanyarara. Ndokuziva kwandinoita. Nyange vanhu makaungana kudaisana nenge akangonyarara kutarisa achingonyemwerera. Usingatauri hake. Aingopindura zvamune matauriro Stella onyarara. Saka ndopandinoziva napo kuti ni mwana wangu anga asina yeye. Ndisingaziviwo semunhu akanga asundurikawo pandiri kuti aita sei. Saka mimi muchisvika panzvimbo muchiona zvese izvi mumwoyo menyu mimi makambofungawo kuti ndiani angada kuita izvi. Baba vataura kuti handikwanisi kutaura hangu paTV asi mukutaura kuti munhu anga akanyarara. Saka tingati munhu kunetsana nemunhu here kana kuti munhu wake angoita mweya yakaipa. Ini baba ndingangokuti munhu akangoita mweya yakaipa. Kundizive kuti ndiani akazviita kundizive ndiani akazviita handidi kunyepa. Muchiri kurememba kuti Stella anga ane makore mangani? 46. Anga ane 46. Anga nevana vangani? Alright. Pane mukomana nemusikana. Alright. Baba tingadawo kubvunza kuti uku KwaGutu kwakazowanikwa mabhonzo aStella. Manga mune musha here koko kana kuti munewo kwamunoziva here kunzvimbo iyoyo? Wangu mubvunzo wakabvunza nemapurisa pavakandifonera.
Tambonanzwa dzakarorwa KwaGutu kwamudzi but akashaya kudaro zvokuti hapana kwaaizoenda kuti ndakuenda kumusha kwaatete vakatoshaya nabaunguru vachona vakatoshaya kuti ende uyezve panzvimbo pacho ipapa hapazi panzvimbo nepa kutori kure nakure vanto nepurazi kunonzi kudeure wapfuura mambandawana magutu vanto nechinzvimbo chingaite kana muma10 case or so zvokuti kuti angaenda kuhama hakuna. Aiwa, tinotenda tataura zvakawanda. Mama vatitsanangurira kuti pari zvino mutumbi wakazoenda kumuchari, mapurisa ari kuita zvavari kuita kuti vasvike pabate kuti ndani akaita izvi. Tauda kusvika pekuti mimi mutauro mashoko enyu amukada kutaura pamusoro pekushayika kana kufa kwaita mwana wenyu. Haana kufa nenzira yakanaka, inzira yekuratidza kuti pane kupondwa nezvakaitikawo zvaiitikawo nevanhu vanga vamutora iva vachinomukanganisira. Ndiapi mashoko ari pakadzika pemwoyo wenyu baba amuroda kutaura? Ndinotaura kuti nyika ino yarohwa nenyundo. Vanhu upenyu havachahukoshesa. Nyangwe wakanganisirwa zvakaita sei, haikona kusvika pakuponda munhu. Zvinhu zvese zvinoitwa nekutaurira. Kana maitadza mapurisa aripo, masocial workers aripo, ivo vana ishe vari kutaurwa vanenge varipo. Changoti vadzo chekuti pataedza kufona foni yake yange asingadaiwi, dai vakangoregeza akapindura vakanga vakamubata vachirwa, taitange taane lead yekuona kuti ndiani, neuyezve kuti todzwa kuti foni yake yange yadhilitwa zvakawanda. Zvainge zviri zvoti zvaitipa direction, but I hope a connect will be of assistance patiri, not only kwambiriza but nyika yose, kuti kana pane zvinhu zvinenge zvaitika vachipamba vanhu vaine mafoni ngavarekodhe zvinhu izvi so that mapurisa anowana mukana wokubata makorora akadai. Ngati ndipapa pari kungondorwadza chete kuti hongu anga mwana wangu zvichagoita kuna mumwe munhu futi ka mwana futi kwandiri mwana zvakare. Saka munhu ngadzirege kudai. Tinotenda baba. Kumbiro mama, mashoko enyu ekupedzisirawo amukada kutaura kumuri Zimbabwe nekufirwa kwamaitwa nemwanasikana wenyu. Alright, pamusoro ndinganguti kutaura kwandinganguti ini ndiri kurwadziwa nokushayiwa kaita mwana wangu. Handinganongedzeri kuti ndinhike kana kuti ndinhinge. Ndinganguti mwana wangu ini akapambwa, unongoziva magariro munyika. Akapambwa mwana wangu, handidi kunongedzera kuti naye ndinhinge kana ndinhinge. Izvi ndakutozviisawo kune vanhu vanoono vanotsvaga kuona kuti nyaya yacho ingabude sei. Yemutemo iyi kuti mwana wangu angabude sei, kuti zviri kundirwadza nevana vasiyiwa pano nekusiya musho wake. Muri Zimbabwe ndivo vabereki VaStella Chidzenga, uyo akanga akashayikwa masvondo akapfuura achizowanikwa angovawo mabhonzo. Tinongoti kumhuri iyoyi Mwari avanyaradzi. Chiitiko chazoitika chekuti mapurisa eKwaGutu afonera baba achiti kune zvinhu zvavari kuwana zvaisanganisira foni, ndiyo yakaita kuti vafonere baba. Vakanga vaona mabhonzo aya vanoti vakapana baba vakaona vana vavo vachipikisana kuti ndaona musoro wemunhu. Saka baba vachita overhead, vana vachita argument, vakabva vabvunza kuti chingava chii chamuri kutaura nezvamwe, ndobva vataura kuti ndaona vange musoro wemunhu. Baba ndobva vaenda ndokunocheka ndokuwana paine musoro. Kwakubva vataurirawo sekutaura kwavo vachiti vakamufukidza nemashisha, vakati handisi ndakamuuraya.
ndokuenda kupolisi. Vachinodzoka kubva kupolisi kusvika panzvimbo ya vakabva vashayiwa musoro uyu. Mapurisa eKwaGutu sekutaura kwavakaita, vadzoka vakatosora munhu anga varatidza kuti ati pane musoro. Kwakuchidzokera anga manheru asachaona, asi pavari kutaura vakauya nemalights. Musoro wanga uri about 3 meters away kubva pavari kuti musoro wakashayikwa zuro racho pawakazowanikwa kusini. Wainguva panzvimbo ipapo tisingazivi kuti pane chivanhu chaitika here. Saka vakazotenderana necommunity vachitsvaga pese pese kusvika vanosvika opposite yepanogara baba, panova panokwanisa zvekuita ma20 meters kana ma10 meters gomo iroro. Rine kanenge kabako so asi hapakwanisiki kufamba munhu ari street kana mwana mudiki, pangagona kutokambaira. Saka chifungidziro chekuti sasisi vakanga vane mari yavo yebhazi yakakwana kuzvambotsanangurwa neruzhinji, vanofanira kunge vakapondwa vakaita zvokudhonzwa kuiswa ipapo, nekuti imbwa dzinokakata chaidzo hadzina kana simba rokuti vadzidhonze munhu ipapo kunze kwekutoti atove mabhonzo. Saka state yatakazoona sisi vari takuti sisi ase mabhonzo, takaona dehenya chete negumbu rekuleft, ndo zvinhu zvatakakwanisa kuwana. Zvimwe zvese hatina, asi vamwe vambonhonga pavaiti vakanhonga kana kuti zvaitoisa resurface imbwa dzakushaya zvimwe zvekudya dzonotora pazvakavika. Takazokwanisa kutora about nearly half, asi zvinozoti half ye 2 kg yechingwa pane zvese. Saka ndichagona kuzokushaya mapikicha azvo, asi zvese ndingati pane gumbu rekuleft nemusoro ndo zvega zviripo. Ini ndakabatikana hangu kuti ndirambe ndichingotsanangura zvizhinji muri yeZimbabwe, tachikongombera wedu kuti mapurisa ativasiyire basa ravo. Pane zvakawanda kufungidzira kuti ndiani, asi mhondi dzazara muri yeZimbabwe. Chenjerai mota dzamunokwira, chenjerai. Hatizi kuziva kuti munhu akauraya hanzvadzi yangu anga nemotivhi here kana kuti vanhuwo zvavo vakangona kuti vaone zvavanoita nenyama dzevanhu. Asi kuchenjera ngaive chenjedzo yekukwira maprivate cars, kuti ukajairira kukwira private nyange munhu ane motivhi musiwo anokundikana. Asi kana wajaira hakukwira kombi, kupeta vakubatire mukombi uchienda neye public vehicle. Saka zvizhinji hangu ndiregai ndisiyire hangu nguva kune vambuka vandombotaura havo kuti vataura zvakanaka, asi chenjedzo kuvanhu chete. Ndini muroora wacho Mai Agnes. Chiitiko chakaitika kuna vatete vangu hachina kundifadza, chakandirwadza kusvika pokupedzisira. Nokubva kwavakaita pano vachienda tichiti tete vari kuenda kunorapwa, izvo vari kuenda kunosangana nevanhu vasina kunaka. Chepiri ndoda kukumbirawo kuvanhu vemuno muZimbabwe kuti kana chero mukasangana nevanhu vamusinganzwisisi, zamaiwo kutadza kupinda kunyange mudzimota kana pai, nokuda kwechiitiko chakaitika kuna vatete. Chiitiko ichochi chakatiremera kusvika pokupedzisira kuti munhu waticha munhu anotoziva zvaanoita, asi dani anga achinzi anomborwara kana kuita sei, munhu anga asingamborwari kana kuita sei, munhu anotori normal, aibva unogadzirisa mapepa ake, asi akasvika pakutorwa kuendwa naye kusvika kunourayiwa KwaGutu, kufa, kuchekwa-chekwa, zvinhu zvakasvika pakutibata semhuri. Tiri kunzwa mwoyo yedu kurwadziwa, tiri kunzwa mwoyo yedu kuremerwa kuti vedu weye, kana kuine vanhu vari kuita zvinhu izvi, zvinhu zvinorwadza hama dzangu, zvinhu zvinorwadza. Dai mhuri yeZimbabwe mazamawo kutibatsira, kunyange nezvimota zvinonzi zvipipipi izvi zvawandisa, zvabviswawo munzvimbo, paitewo mota dzakanaka dzinofamba munyika kuti vanhu vaone mafambiro akanaka, nokuti zvino wangoti chero mota yaona unongoti chipipipi wokwira usingazivi kuti ndakutoenda kunoparadzwa. Saka ndati chikumbirisawo wedu weye kuti dai vanhu vatibatsirawo, vanhu muno muZimbabwe tida kuzotendazve nemapurisa eKwaGutu
KwaGutu nemaitikiro avakaita kuti tiwanewo hama yedu, nokuti izosvika pakuparara tisina kana chokuona kana chokuziva. Saka toda kuvatenda kuti varambe vachishanda semashandiro avakaita kuti tiwanewo atete vedu. Aiwa, chiitiko ichi chatirwadza hama dzangu, chatirwadza kusvika pokupedzisira. Zimbabwe woye toita sei nembavha namakororo munyika? Dai Mwari vatibatsira. Zimbabwe tinoti chakasangana dambudziko iri chochi chakatirwadza, chakaitika nguva yakapfuura asi nguva ichanga yakatirebei. Zvinzwawo kusheka kwavatete vangu zvakandibata ndikasvika mukati menzvimbo inoyarara ndikauya kweru, tikamhanya uchitsvaga kuti tingagone kuwana any help kuti tingawane sei. Tikaita maprocedures akasiyana siyana kuti osoendawo kumaripoti kumapurisa kuti pakutenga nerubatsiro. Tikamhanya kubasa kwachipa munhu anogona kunge angomufungurira kuenda kubasa, takasvika tikashayiwa. Zvakatinetsa tikaisa maripoti kumapurisa, tikagara tichingosecha pese hapana pasina kupinda. Zvinhu zvakatirwadza kuti takapinda dzimwe nzvimbo dzatasingafungi tingagone kupinda nekuda kuti tichitsvaga hama yani, tichitsvaga hama yedu. Tikasvikopiswa kundopinda mumabhawa, tikasvikopinda muzvipatara, mumamochari nekunogara vanhu vasika njere, tichifungidzira kuti pamwe angangodaro pamwe akasangana nenjodzi dzisidzosangana nevamwe. Saka takazoti taisa ngedu kumapurisa, takazoshamiswa takufonerwa nemapurisa ekwaGutu nemusi weSandi kuma8 vachitiwo foni yake ndiyo yaitoshandisa pane mabhonzo ake. Patanopa uchavunombo vatenda pasini patinova pave patsakatikira hama yedu. Ivo vaiti nezuva chaivo vambobvapo vabvisa zvavavawanawo. Takasvika tikatobviswa zvinhu zvatidadiwo, tikasvika tikaona zviri ipapo. Tikakwanisa kuenda kumochari KwaGutu kwaMupandawana, tikanobatswa mabhonzo nezvipfeko nezvataka-identify kuti ndizvo zvataive tichizambizvaiva zvakapfekwa nehama yedu. Saka zvinhu zvinotirwadza zvizhinji kuti munhu kubva kuHarare ozomuwangira KwaGutu hapana kunyazotijekera, hapana kunyazotsunungura zvakafamba sei. Nemabatirwo atakaitwa mukati menyika ino nzvimbo muno haana kutisunungura, nekuti hataifungidzira kuti tinoona rubatsiro rwakasimba kubva kumapurisa ekwaGutu. Taitofungira pamwe chaona rubatsiro rwakasimba kubva kumapurisa mapurisa akakomberedza nharaunda yakaitika chiitiko ichocho. Asi kutaura chokwadi hatina kuwana rubatsiro rwakazara runotigutsa semhuri kubva kumapurisa anochengedza nharaunda yedu yekushokunze. Saka pane zvinhu tine kurwadziwa kuti asati anyatsoziva kuti chii chakaitika, kuti akahaijekwa takafamba sei kuti asvike KwaGutu, ende panzvimbo yacho yatikamuwana ari inzvimbo yekuti tikati mwana mudiki apapinde ipapo atore chinhu hapapindiki. Asi iyi ndopatakaona achiratidza kuti ndopakadini, ndopakatsakatikira. Saka tinorwadziwa nekuchema zvizhinji kuti mhundi idzodzi kana kuti vari vanhu, taitokumbira ruzhinji rweZimbabwe kuti dai vakwanisawo kuisawo masecurity measures kuvanhu, nekuti matsakatikiro achona anorwadza. Wesofu nekuzobatwa kwatakaitwa nemapurisa ekuno kunzvimbo haana kutibata zvakanaka. Kusvikana nhasi haana information yaatipa inogutsa, anoratidza kuti vari kushanda nekomiti zvakadini zvakanaka. Handina kutaura kwakanyanya kuti ndakabatika nekurwadziwa, nokuti ndaita mwedzi wese ndichitsvaga vatete wangu everyday, ndanga ari kubuda achimhanya here there ndichimhanya tichitrasa pamwe chaona munhu ari mupenyu, asi hazvina kuwanika saizvozvo. Ini ndinoitwawo mai utete, ndiri muvakidzani waStella. Musi wakashayika Stella takangoziviswawo nevana kuti mama havana kudzoka. Saka fungidziro yedu yakanga iri yekuti ameno zvavabatawo murodhi mukufamba, pamwe munhu achauyawo. Pabva patoita mazuva Stella uya ari kunzi haana kuwanikwa. Stella anga ari ticha, munhu wekuti vaingobudawo makuseni vachienda kubasa vachidzoka. Munhu anga asinganyanyotauri nevanhu zvataingoita nawo mamuka sei, maswera sei semuvakidzaniwo wedu. Anga asina noise nevanhu munharaunda matanga tigere. Munhu wataitoshandidzana naye zvakanaka, nofunga kuno kushowo kunze tine dambudziko remvura. Takatobatana mupurojekiti yedu yatati tichiitawo yekuti tigone kuisawo mvura mukati medzimba dzedu. Saka Stella pakutenda kwaakatoitawo, munhu anga ari kutomhanya-mhanyawo
kuti mvura igonawo kusvika papi kusvikawo pamba pake tichingobatsirana segrupu. Tatiri gurupu revanhu 22 mugurupu redu. Saka segurupu iri takarwadziwa zvisingaiti tikaisawo magurupu edu ataishandidzana naStella, gurupu recommunity, gurupu iroro remvura ratanga tiri pamwe chete naStella. Tichiti pamwe Stella dzimweni dzenguva kune hama neshamwari vachazivawo kuti Stella ari papi. Tikambonzwa kuti kune munhu awanikwa kwamachipisa, vanhu vakamhanya ikokoko, wanika handiye, vanhu vakaenda kumbare vakanotsvaga. Zvese zvitaingove nefungidziro, nzeve dzedu dzakangorerekera kuti tichanzwa kuti Stella achadini, Stella achawanika. Mwoyo yedu ikashungurudzika, mwoyo yedu ikarwadza, ndokuti Stella munhu angangori nevana vake, uye munoziva kuti vana dzimweni dzenguva vanenge vachitongotamba vese. Vana vanenge vakukuvhunza kuti nai mama, saka muri kureva kuti mimi mama vapanashe vatoenda here vazodii? Saka mubvunzo yanga ichitishungurudzawo mukati medzimba dzedu. Patamboitawo minamato tikarara tiri pano pamba paStella tichinamata chiti pamwe dzimweni dzenguva Stella achawanika. Patakashungurudzika musi watakazonzwa kuti kuri kunzi kwawanikwa foni yamai Panashe KwaGutu nezvinhu zvavo zviri kufungidzirwa kunzi ndezvavo, asi pane mabhonzo. Mwoyo yedu haina kumbofara, mwoyo yedu haina kumbosununguka. Takabatikana zvizhinji senharaunda, semhuri, zvinova zvinotyisawo, especially kunzvimbo kuno kwatinogara kusho wokunze. Hatinawo zvikoro zvakanyanya zvokuti vana vedu vanofamba nemalifts, matichers anofamba nemalifts, varume vedu vanongofamba nemalifts, muno hamuna zvikoro. Saka vana vedu vanongoita up and down, mukwira nemudzika mumakombi. Saka zvinhu zvatakutotyawo kuti vana vedu havachisiri safe, nokuti muno murutonzi mune macases about 3, mumwe akashayikwa kubooster uko, nekunonzi kumayouth kune mumwe munhu akashayikwa zvekare. Stella anga atove munhu wechi3. Saka mwoyo yedu iri kushungurudzika kugara kwatakaita munzvimbo ino, hatisina kumbosununguka. Unenge uchingoti mwana akanonoka kuuya, mwoyo wotosimuka, unenge wakutorwadza kuti nai mwana wangu achadzoka here, mwana wangu ari papi? Saka vana vedu vazhinji kunoku, vamwe vanodzidza mamachipisa, vamwe vanodzidza kuGlenora, vamwe kunana Glenview. Zvikoro zviri munomu hatina zvikoro zvakanatsonaka. Saka taikumbirawo ruzhinji rweZimbabwe kuti maigona kutibatsirawo here pachiitiko chakadai, kana kutiisirawo mapurisa munzvimbo yedu nekumbotiongororerawo kuti zvii zvingave zviri kuitika, especially munzvimbo yedu yatigere inoi. Vadikani tiri kushungurudzika, mwoyo yedu yakabatikana nekuda kwaStella, nekuti Stella haitukana nemunhu, hainetsana nemunhu, taingotaurirana mune zvakanaka namai Panashe. Mwoyo yedu yakabatikana. Ndokumbirisawo mhuri yeZimbabwe mugone kutibatsirawo patinenge tichifambawo, tingoongorora kuti vanhu vatigere navo vanhu vakaita sei, nokuti taakugara nevanhu vasingaiti, especially munzvimbo munomu, tisingatoziviwo kuti vanhu vakadii. Saka dai Mwari vangotibatsira, uye senyikawo tingoramba tichinamatirawo patinofamba nepatinenge tichikwira nekudzika, Mwari vangotichengetawo zvitiitirawo zvakanaka. Mhuri yeZimbabwe ndiyo nyaya yatanga tauya kuno kunzvimbo kana kuti kushe wokunze tichiteera nyaya yaStella achidzenga. Uyu aiva mudzidzisi pachikoro chiri kushitungwiza ikoko. Mhuri yeZimbabwe tanzwa zvizhinji zvichitaurwa nemhuri yaStella achidzenga, vachitaura vachikumbira zvakare kuti dai kwawanikwawo vanogona kubatsirana kunyangwe nemapurisa vawanewo justice. Vari kuti kudawo justice nekuti mafiro akaita hama yavo iwazoti yakafa nezvekupondwa, vari kudawo justice. Saka vari kuti kumhuri yeZimbabwe kune vakaonawo even musi wacho iwoyo Stella, kana kune vane zvavari kuziva ngavaendewo even papolice station iri padhuze. Zvakare mhuri yeZimbabwe taona kuti panyaya yese yaStella iyi pane nhau yekuti kwanetsa nyaya yezviPPP, zvimotikari zviya zvinenge zvichifamba zvichitakura. Saka tikaona kuti vanhu vazhinji vari kurasikirwa neupenyu, kuti vamwe vanouya vachiita sezvakanaka asi iye munhu ane mwoyo wakaipa. Saka mhuri yeZimbabwe kusanganisirawo nesu vekuSly Media nemhuri yoyo tiri kukumbirawo kuti dai zvagoonekwa kuti mapurisa ambobata vanhu vane zvimotikari izvozvo siri registered, ambobata zvimotikari izvozvo zviri kuzosvika pakuba vanhu. Ndiyo nyaya tanga tinayo mhuri yeZimbabwe. Kana muchidawo kuti inini Sokostina ndisvike kwamunenge muri, koko kune nyaya dzinotyisa dzinokatyamadza, namba dzangu ndidzo dziri pascreen idzodzi. Until we meet next time, don't forget to like, follow and subscribe. Zvakare tichange tichizokupaiwo update kuti Stella
pachidzenga akazoradzikwawo kupi uye zvichafamba zvakadii. Pari zvino tombokusiyiraiwo nyaya iri pano. Mhuri yataura kuti iyo tamirira kuti postmortem ichidzoka tikwanise kuzoradzika Stella. Toti kumhuri kwachidzenga Mwari akunyaradze. Kwauri Stella azorora muri gare masvita.